Akasimba ere muri Zimbabwe chitanditulani komana changa chikuzivisai ma news update ezvakasiyana siyana zvichange zvichiitika muno munyika yedu ino yeZimbabwe. So nyaya ndayanayo nhasi inyaya iri kupisa mumastreets esocial media, inyaya yaitika kuSouth Africa sekungoona kwamungoita mapurisa nemapurisa akutiza achipuma puma. Hakuna wamira zvakanaka. So guys, if you are new on this channel, don't forget to subscribe mahara or turn on the notification bell. Maenda on comment section motiudzawo zvamunenge muchifunga pama updates edu atinenge takupai. So nyaya ndayanayo inyaya yechibuku chabeuka kuguta rimwe riri muSouth Africa. So vanhu vari kunzi vanga vachingononhonga doro macrates egreen vachingonotakura. So muridzi wekhampani yedoro iri ari kuti hanzi hati handinzwaro abva atumira mazinyuchi. So vanhu vari kunzi varumwa nenyuchi zvakasviba. Ndichakuplayirai video pazasi monzwawo vamwe vanenge vachitaurawo vawitnessa zvinhu zvaitika chiitiko ichi. So guys, please don't forget to subscribe. Thank you for watching this video and please tokumbirawo mushare video iri guys. Tisinemi hakuna kwatinosvika.